Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Chama zama mudzako ke. Zvinoda izvo makwanyaso kuda chaizvo kwada zvinodhako. Kokoro damage. Atadze vanhu. Wow. Ongosiri kundionera ndochaira. Kuongo Wangachida kuti ndichibabatanya pamusoro iyi. Hausi kuzvionera kuti ndiri kubvisa marara. Tibvirei papa tirautsaira isu. Iri rine mashura iri. Iwe babatanya. Sandiwabudisa zvinhu izvi. Pane wodhirobheri apa. Pane wodhirobheri apa. Usade kundinzwa iwe kuti ndingogara ndichingotaura chete iwe. kuoguma ungotaura zvakanaka undibvise pane. Saka ndotaura zvakashata. Pane wodhirobheri ipapa apa. Maitanya terera. I'm not going to apologize for telling you how I feel. Those who say zvikuzviitira nezvandataura, but I'm not going to apologize. Unongoda nditi sorry wanditadzira. Handisitomboda uyo apology. Asi ndoda kuti tingoshandidzana iwe uri kuita zvakuita ndikuita zvakuita. Ndibvisiro zvinhu zvakwamba ndakutoita. Why are you so inconsiderate? I've told you what I feel. Iwe ndo wakutoita mamudzi wezifu kunge ndinda kutadzira. Ndazvinzwa saka ndoda kuti nditi kuti ndokunamaterere muzita rababa neramwanakomana nerababa atanya. Fuck off. Ndipe bhurumu rangu. You are not going to apologize and I'm not going to apologize. Saka titaona kuti who is young and who is old. Iwe paunotaura zvaunofila ndokuteerera. Siya maplace babatanya because zvinoita kunge ndateerera. Babatanya handidi zvakati apa wandibhowa ndobva ndateerera ndobva ndaregera. Now I've told you kuti zvone wandipopotera pamberi pevanhu. Now it's a problem. Iwe ndo wakuita mamudzi. You know what? I'm sorry maitanya kuti wandipopotera. I'm sorry kwauri iwe kuti inini ndindarwadziwa. Okay? I'm very sorry. Yanga iri mhosva yangu ndindatoita kuti undituke kuti musoro bhangu pane vanhu. I'm sorry about that. Please forgive me. Babatanya. They want to popotana kadenda katanga. And you want to shout that you embarrassed me in front of everyone. I just told you what I felt. You didn't tell me Babatanya want to shout. Yo Babatanya. Babatanya. Yo Babatanya. Kunyango kaza ndidaira kundinzwa. Kori pasaro waturi kubviswa nani? Babatanya. Ndinyasoenda ikoko indoro ndodoko. Babatanya. Beba. Ndatogara useri kwemusha kumudze kwemusha wako kuti ndiavoide pamuromo naika Kumbatora mwana wedu. Hi. Hello. Bo.
Nezvekutaura. Zvakawanda. Handisazvi pamuromo newe. Babatanya ndogara ndichikuita pamuromo newe here. Kana ndiri mumusha mako umo munongoita kunge ngozi. Saka ndagara kunze kwako. Mama angu manje. Hauchadi zvemereki. Ko. No what? Handisida kutaura. Because ndotozoita kunga ndinenge ndichitokuboa every time rega ndinyarara. Thank you. Babatanya. Sorry kana. Sorry. Ndizoti ndapindura hangu in a bad way. Ndazvinzwa your concerns. Ndamanzwa. Whatever I did was wrong. So I shouldn't have spoken to you in that manner. Ndazvinzwa. Kutoona kuti azvidzimu izvi musoro wandirwadza nekuda kwako. Saka inini kuti handisi good for you. Handinomboda. Nangoti unotemesa musoro. Ngandi kuti sorry wani Babatanya. Saka manje pari kunetsa ndepapi. Ona kana mwana uto confuse kauri. Nena. It's okay. Saka for make reconciliation. Ndabika sadza. Nyama yemusoro wembudzi. Hande tinodya sadza. Okay, saka. Tikapedza kudya sadza. Ndinobvumidza kudya munhu achabika. Nditeti chiona kuti mafaza sei chikafu chandabika. I always like your food. Yes, okay. Tsanti. Alright. Come on. Tingoemera ndikutera. Ayo, handitesa. Chisi handisingendeka. Somoka. Vanessa. Yeah! Mama sumuka ora. Mama sumuka. Angie. Let's go. Ndiripo. Urisera. Mimi ndizida asi iwewe hours. I can see. Kishigani. Don't worry about it, Anne. Little boy. Wow, you look very beautiful. Beautiful. The way you look. Mwah. Okay, today so I'll give you time. You better think about it, go through your thoughts. And I'm going to also tell you what teacher I'll be right inside. And I don't think about that. What do I say? This I've think about you all the time. At times. Even the way you're laughing, I'll say that. But anyway, I will leave you to your thoughts, my mom. And our pets, Meltania and Ramumba. Also, you want to tell the Antka? Yeah. Gee, Babatanya. Embo, take a walk, not the mama. The chair is your what you got. Na kugadzira saka wakasungura baba unongazviswa chiremerera. But Amen. As far as I'm concerned, and that's what I'm meeting, Saka. I don't know. kasorara panze. Urikubva kupi? Kuchikwa chimakusena naye. What time is it, Babatanya?
I don't know. nezuro wakabva panapa nguwai Pane zvazongoitika kana ndosanga sinodzoka kumba. kutotaura wakatomira utori confident nezvaurikutaura izvo Soda kuti nditi kudi ndakadzoka kumba nezuro manheru. Handiti ndakangobuda ndichindodzoka. I didn't expect kuti ndicharara ikoko. une zvaurikutsvaga uchazviwana Ndakutsvaga zvipi kwewe? Hello guys, it's your girl Maitanya. What's up? Tiri kushuta season 7. So tell a friend kuti mulike nekusubscribe ku Angel Arts Productions.